Magonachere mabuja magonachere tauya nadzo idzo dzokupeta mwedzi uno wandira. John Mangunja agoreketa akati toda kuti yaZimbabwe ibenhuke kuenda kuBritain kuLondon gore rino chairo kwai pakati pogore parinofana zvaakutoitika. Manyautsa mukamwa aya mhanduwe eokamu wari kutadza kufunga kuti vanofanira kuti vabhadhare zvikwereti pokare nekuti vakumbire iko kuBritain kwacho kuti wabvumidziwe kuenda. Kutamba nesu uku paribe chinochinja nekuti wakabvirira nyaya iyoyi gore ra2016 chaimo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichichinja chere kana kuti zvinoramba zvakadando toramba tichikuringa tichikunyepa iyi. Akoti pokare wari kuda kuti wamutsiridze Teresero kwai Teresero iyi toda kuti iburike pokare ibenhuke pakuita kambani zvino. Rekai tirambe takaringa nokuti pano nyaya kana pakadaro pano nyaya chaipo tinoramba zvedu tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Agoreketapo kare akati kambani yoZesa takiichinja maitiro airi kuita kwai ZTDC Zesa Enterprise nevamwe vese vanenge wando pasi pokambani ibodzi. Wosaya kuti chii chaizvo chakateiwa ipapo. Zvinhu zvavo vakuru tinoziva kuti pese vanenge vaine chavakateya kuita. Rekai tigoona kuti zvinopera sei nokuti pakanyangarama. Ukuwo Chabangu kwai agoburika achiti Chamisa ari kutofanira kuti areke zvaari kuda kuita zvekuita rimwe bato nokutoti ndiye achitori mutungamiri webato redu ende akatoita rimwe baso totomuendesa kuMatarodzi mhosva kuti mhosva. Idi unobva waita kusaya kuti kohoko naiyo vanhu vachireketa kudari. Rekai tirambe zvedu takazviringa kuzviona. Tinoramba tichizonyepana apa zvinenge zvichienda. Apawo Morgan Komich amuka manduwe akutoreketa ipapa kuti vanhu vanofanira kuuya tobatana tese nokutoti munhu mubodzi anokona bagobvisa ZANU-PF, munhu mubodzi anokona bagoita zvakadati, asi tikabatana tese zvinoita zvino. Mabuja rekai tirambe takaona kwai ipapa nyaya yedu zhinji tofana kundomisiwa nekuisa 2030 agenda yaiye munangaro. Idi kubenuka kwaChamisa kuti ndabenuka mune zvematongerwo enyika kwakaita kuti vanhu vamuke. Idi tanga tatovakanga mwaka nakomichi wawa kwai kuZANU-PF watanda kunetsana ipapa. Vanhu vari kutsigira Chiwenga vakandoreketa basi zvokutsigira kwavo Chiwenga wari kubva watanda kunyepewa kuti muchatsakatika zvakaita vamwe kana kuti wobva wanzi tinokubinhai. Zvawakaitira vamwe kando zvawakaitiwawo. Itsika yayo ZANU-PF kugara ichida kuja vanhu vayo. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei apa izvezvi. Hino kana chiri chokwadi vamwe vakutobudirira kuti kwai tiri gurupu rinonzi vanhu varibe Marioland. Imi zvinhu zvakaoma komana. Zvinezvi rekai tione kuti vanoipuwa chere Marioland yacho yavari kuda kuti vapuwe, asi ndokupenga chaiko, kuhwara nopfungwa. Rekai tigoringa kuti zvinoenda nokupi chaiko. Zeta rapiwa gotiwo wapisa izvezvi matani 3 ohuku mhanduwe kwai zvimapisi zvohuku zvakapinziwa kubva kuSouth Africa zvichipinziwa zvisiri pamutemo. Pokare wakasunga Lee Chakatama ane makore 20 Tafadzwa Makanganya ane makore 40. Pokare naKanani Marimo ane makore 42 kwai wakasungiwa mbanje. Pakanyangarapo mufana iyoyo wakaisa imo mumatope mundo wanda kutongwira tsitsi nokutoti iyeyo achino makore 20 achino upenyu hwakawanda pamberi kwache. Idi zvinoita kurwadza. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi apa. Uyu kuMatarodzi mhosva Desire Madiviko mudhara uya aityaira kombi yokugara vanhu paseke papo apowa makore 5 okugara mujere achinzi pachirungu culpable homicide. Apa bvanzi achabvumirwa kutyaira motika inotakura vanhu kana zvinhu kwemakore oupenyu hwese, asi achabvumirwa kutyaira kwemakore 2. Zvinoita kurwadza wakomana, kurwadza chaiko. Idi rekai tione kuti zvinopera sei. Upenyu hunondochinja kudari.
kwaburika masoko kutoti mutungamiriri wechechi kwamugodhi Aroni munoda wafa kwaiapfa anga ano makore 118 tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Koka uyu muno Chivhayo kwaya agotoburika ipapa mhanduwe ari kutanika pachena kutoti aini ndinomotika Rolls Royce mhanduwe kwaindoda vanhu vanondijairira ndakabhadhara mari yangu yokuzimura inoda kubhadharwa zviuru mazana mapfumbamwe chaizvo mari yekuAmerica. Zvavo vabi edu vanoramba vachindoboya mari pese pese. Ipapa pokare tiri kuwadziwa kuti kwai kuna murume agorashiwa kuKariba nonzou kwai atsikiwa nonzou anga achichengetedza muda wache mhanduwe kuti nzou dzireke kugopinda kuno dzabva dzamugwarasha kumutsika kusvikira apfa. Izvi zvinoita kuhwadza mweya wache ngauzorore murugare. Tawanda chireva aiwa tikuti aiwa makorokoto aisiwa kumakawa rekai tione kuti paachatamba anenge achitamba zvakaita sei. Tikumushuvira tuzvinu zviri kuita masvanise zviya ndizvo tichida kuti aitewo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Toringadzirikitika pasi rese kutandira muSouth Africa wakomana weSouth Africa wagototi uyu mumiriri wenyika yeIsraeri munyika mawomo aiwa iburika munyika medu tiri kudaba uri kutuka waRamaphosa iwewe pokare uri kuda kuti South Africa ipatsanuke. Aiwaba zviripoba izvozvo benhuka kunyika kwako. Iyo Israeri ikabva yaitoti abenhutsawo kuSouth Africa. Iri dai yavo wapindira zvireke unyangara izvi nekutoti muitiro wazviri kuita ivoyu aiwa pane zvimwe zvinokona kuzonyangara chaiko. Rekai tione kuti zvinoenda nokupima. Mapurisa weInterpol ari muSouth Africa agoendesa munhu anonzi Fujia Chen kunyika kwache kuChina. Akabatiwa muSouth Africa apa anga atiza kuChina makore anenge 5 chaiwo. Idi mhosva inorovaba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikuramba tichiona. Mapurisa agototi uyu mukadzi wekuburika achituka mupurisa mukuru nokuti anga asingakoni kureketa achizuru. Kwai Benzi pai akatoita zvisvinu pai mukadzi yeyu zvekutoti aiwa zvisvinu zvaakagoita ende zvedi ipapo akakona kureketa masoko iwayo nokutoti zvaakaitazvo aiwaba chisarura uzvibeba kana basa ihoho akaita. Kuburkina Faso kwai izvezvi kuchiri mapato matongerwo enyika mhanduwe ari kubvumiwa nokutoti kwai anoparadzanisa vanhu. Kwai tinoda kuti tigare takabatana panyangarapo. Rekai tione kuti zvinoenda nokupima. Apawo hurumende yeUganda inokona kunetsana noAmerica kuburikidza neiye mwana waMuseveni muhozi agoreketa kuti kwai wekuAmerica ndiwo ari kubatsira Bobi Wine kuti aite zvaari kuita. Kudini kwakuzoburika achiti aiwa ndachinja pfungwa ndanyepiwa zvisiri izvo. Vamwe vekuAmerica vakutoti takutoda kutoti tichitovapinza mishishi manje iwo kuUganda wacho. Rekai tione mhandiwe kuti zvinoenda nokupi chaiko. Tinoramba takaringa. Apawo Bobi Wine agoreketa kuti kwai mukadzi wangu aripo izvezvizvi mukadzi wangu ari kupinziwa mishishi nemasoja. Zvakaoma chaiko. Rekai tirambe takaringa kuona chaiko ipapa kuti zvinoperera nokupi chaiko. Apa South Africa kwai yakajiwa nonyaya iya yavaida kuita yekugounza Formula 1 munyika mavo. Kwai zvinhu zvinodiwa ipapo zvakawanditsa mhandiwe tinozvikona apa pari zvino. Tikati mazofunga sowanhu wazvino apa nekuti mari yavanga varikuda kuisa ikweyo yakawanditsa asi tiri kuramba tichitenda kuti aiwa zviri nani. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kwanyasi uno tokumira pano ndini wenyu mhandiwe onau.